Baba Monday. Ini ndakarohwa negomba wangu. Aiwa paipa baba. Takaramba takatogara panapa. Zuva ranhasi nogona kutodoka tisina kudya. Ngatitosimuke tibve panapa. Saka todii manje? Ina handina kana coin zvaro kana sendi handina. Iri sendless. Saka mama funga tofamba kuenda kutown. Eka ikoko togona kutowana something manje. Tokwatotodya ikoko. Togona kutonoisa bvudzi musadza wangu. Tobva tatodya. Togona kusvika kutown takadonha nenzara kureka kweka. Ndezvedu ikoko. But handezvedu. I hope tonodyawo ikoko hapo nekuti matumbu angu aya auda tonamana nenzara. Baba Monday. Chega mari, hey. Chega mari. Hona zvakanyorwa apa. Wadiwa munhu anorova munhu anoputitsa boxer. Ubva atopiwa $1,000. Pozanzi boxer yanetsa. No baba. Inini hangu hazvokurwadzisa nyama yangu handigone. Inde munorohwa mega baba. Plus inini ndiri munhu wemabhebhi ka. Ndakazoonekwa ndaane mbonje kufacebook mabhebhi azonyatsonakirwa neni ka. Plus ndiri handsome ka baba. Ini ndopinda naye mukomana. Handisitotya mudara. 2025 handisitobokwata ndoda mari. Inini changu baba nechikokuza ichiti mazongondipawo share yacho pamari baba kana mawina chandingoziva ndechekuti baba mimi munorova kamudara munoputitsa vanhu baba. Uyu ndotomushinga chete. Haiwa 1,000 baba. Ndotonopinda naye. Kana achindiputisa anondiputisa hake. Chandikuda ini ndoda mari mulife mangu. Ngatitoende izvezvi ikoko. Ko baba makutonorwa musina kudya here naye? Totoenda nenzara. Ndokuti nditoita hasha. Ndatone hasha dhafu izvezvi. Ndakatotsamwa zvisingaite izvi nenyaya yenzara. Handei 2025 tofanira kuwina zvese zvataita baba. Handei. Okay, amen. Handei baba, handei. Baba Monday. Someone baba, putsa. Putsa mon baba. Baba mandebuyo. Putsa mon mapundu aya. Kupushure. Come on mandebu. Baba. Awite muchikore maziso. Muchikore mino. Putsa mon wangu. Yeah. Baba tapedza. Yeah. Baba mande papiro. Naga birwa utseng, hey. Naga chema mawe, hey. Naga birwa utseng, hey. Naga